Square say, More Zimbabwe, welcome to our channel Zim Confessions and Deep Secrets. Kanagari kutanga kukuya nino channel, please don't forget to subscribe. Kana uchingwagara waka subscribe, but don't forget to comment and share this video. Nasi More Zimbabwe takuigirai nyaya irikupisa, nyaya irikunetsa chabvondoka mubato rezano PF, nyaya yazopindirwa, nyaya yekunetsana kwa Chinamasa na Obet Mpofu. Mazano PF officials abuda achara yachiti Chinamasa hanzi overstepped muri Zimbabwe. The overstepped authority muri Zimbabwe nyaya yabudiswa ne Pindula News vachitaura ivo vachiti a senior official in the ZANU PF Secretary General's office has asserted that communications issued from that office take precedence over circulars from individual departments unless overruled by higher authorities within the party presidium. The remarks follow a directive issued by ZANU-PF Secretary for Legal Affairs Patrick Chinamasa on 30 June 2025, which sought to clarify the procedure for co-opting members into the Central Committee. However, the official maintained that Chinamasa's circular cannot override the earlier directive issued by Secretary General Obet Mpofu on 5 June 2025. Mpofu's circular, which reportedly blocked businessman Kudakwasha Tagwiri from being co-opted into the party's powerful 342-member Central Committee between Congresses, was issued first. Chinamasa then attempted to withdraw and replace it with his own directive later that month. Speaking to Newsworks, the official stressed that only Mpofu, who is Chinamasa's superior within the party hierarchy, has the authority to revoke or amend a circular from the Secretary General's office. Even with mutual consent, the official added, such a move would still be considered procedural, flawed, and unconstitutional. The official asserted that Secretary General, previously known as Secretary for Administration, is the official responsible for managing party affairs. The official argued that Secretary for Legal Affairs, like other departmental heads, is limited to their portfolio. Ndo mabuditsiro akaitwa nyaya iyi muri Zimbabwe tisingazive kuti munoiona sei nyaya yanetsa mubato rezanu PF, nyaya ye-co-option yava Tagwirei. Ndofunga the Pindula News vakabuda vachitaura vakari pamusoro penyaya iyoyi vachiti hazvina kumira mushe pane ma-internal fights mubato rezanu PF nekuda kwenyaya iyoyi. Nyaya yakabuditswa vachitaura vachiti ZANU PF Secretary for Legal Affairs Patrick Chinamasa has issued a directive to all party provinces nullifying earlier communications regarding internal co-option procedures and replacing them with a revised circular dated 30 June 2025. In the latest directive, Chinamasa withdrew two previous circulars bearing serial number 0634 and 0635, which he said had been issued in error. One of the withdrawn circular 0635, dated 5 June 2025, was authored by Secretary General Obet Mpofu and outlined qualifications for Central Committee appointments. It details the constitutional requirements for becoming a member of the Central Committee and procedures for filing vacancies. The circular issued by Mpofu has stirred speculation, with some political observers suggesting the move is aimed at blocking the co-option of business magnate and ZANU-PF benefactor Kudakwasha Tagwiri into the Central Committee. The committee, which comprises 342 members, is the party's highest decision-making organ between Congress. According to Mpofu's circular, only ZANU-PF members in good standing who have held office at provincial level or higher for at least 5 consecutive years immediately prior to nomination are eligible for co-option. It clearly states that those who do not meet this criteria are ineligible for nomination or appointment. Chinamasa's circular also elaborates on how vacancies in party structures, particularly District Coordination Committee, should be filed, referencing Section 554 and 555 of the party's constitution. Chinamasa said such vacancies must be addressed within 3 months where possible. Consensus should guide appointments, but if consensus cannot be reached, a majority vote must decide the replacement.
The replacement must also be drawn from the same administrative district as the outgoing member. If 1/3 or more positions in a party organ are vacant, the circular stipulates that the entire organ is dissolved. In such cases, co-opted members may assume different portfolios based on operational needs so long as constitutional representation is preserved. Chinamasa further clarified that only substantive members as defined under Article 13 of ZANU-PF Constitution are allowed to participate in the co-option process. Additionally, portfolios related to women's affairs, youth affairs, and war veterans affairs must be filled by members of the responding wings from the same district. The circular enforces that individuals from party organs may attend the meetings only as observers and are not allowed to vote or participate in the discussions. Chinamasa instructed provincial leaders to organize the co-option meetings without delay, ensuring that quorum is met and that procedures are followed meticulously. Outcomes of the meetings are to be submitted to the office of the National Political Commissar within 7 days of convening. Chinamasa's directive is widely viewed as an attempt to clear the path for Tagure's co-option into the ZANU-PF Central Committee. However, a senior party official who spoke to the Newsworks criticized the move, describing it as unconstitutional, unauthorized, and procedurally flawed. The official argued that Chinamasa does not have legal and structural authority to override a directive issued by the Secretary General's office. Ndomabuditsiro akatwa nyaya iyi muri Zimbabwe tingazivi kuti munoona sei tiudzewo zvamuri kufunga mucomment section. Tine urombo tatinonokei kuadhiresa nhasi nenhau yekuti tanga tiri parwendo. Takafonerwa paya takamboadhiresa tikati taudzwa kuti zvikananda zvasvika kumusha kuchikoro kwatakambodzidza for 6 months. Ndokwavakaenda, they wanted to have my records ari correct ekuti Saruwaka, ma first names, surnames manga ndeapi ari correct. Handiti munongoziva kuti zvikananda basa razvo is for persecution. Saka takwanisa kuenda kutinonzwa from the horse's mouth kuti vanga vachidei. Saka ndo zvimwe zvaita kuti tinonoke kuzoadhiresana. Tanonokawo kudzoka kwatanga kurwendo rwatanga tafamba, asi egai titi pasi nawo vatendi vakumbira kuti 25 July tinokumbira kuita a day of prayer, then vanokwanisa woenda fasting, yoita prayer and fasting. Asi vasingazokwanisi fasting wakaita sana Comrade Saruwaka tinogumira kuprayer. Asi vakashinga ma-intercessors revolution, aiwa tinokumbira kuti muite a complete prayer and fasting towards the revolution. Revolution ine zviprofita zviripo. Revolution ine hope dziri kurotwa zuva nezuva. Kumwe kwatiri kudzinzwa, even kumusoro kune vanhu vatisingafungiri, vari kutaura kuti takarota hope dzaitaura kuti 31 July. Tikati hope dziri kuti chii chiri kuitika, then havasi kuziva, vari kungoti tiri kutarisira kuti hope idzodzo dzichadudzirwa zvakanaka. So saComrade Saruwaka apa ndiri kutaura ndakamirira ndiri mwana wevhu, mwana wemuZimbabwe, kwete mwana wezvematongerwe enyika kana kuti atingati mapoliticians. Nhasi paturning point tiri kuadhiresa takamirira vana veZimbabwe. Neni ndiri kuadhiresa ndiri mwana weZimbabwe. Saka tiri palevel yakafanana.
tine situation yatakatarisana nayo senyika, ndo yatanga tichigoverana wechidiki newabereki, kuti tatarisana nematambudziko ekuti tikaramba takawatarisa, Zimbabwe will soon become a failed state. Tine mapensioners havasisina life, vanhu vakashandira makambani, vakashandira hurumende, wobva wasvika makore ekuti nguva yekunozorora yakwana, wobva waenda sarudza kunozorora. Wasarudza kunozorora, mari dzavaibatirwa vachinzi vachazopiwa vazorora hadzichabudi. Kana dzabuda hadzina zvadzichakwana. Dambudziko chii? Mutungamiriri wehurumende. Mutungamiriri wacho ndiani? Emmerson Mnangagwa. Number 2, tine nyaya yesocial, nyaya yemaintenance. Vana vasangana mavasangana imomo mukukura, mukuroorwa, misha haisi yese inomira, kwete muZimbabwe chete asi nekune dzimwe nyika zvakangodaro. Ponyorerwana magwaro ekuti ngapabhadharwe maintenance. Wari kuenda kunotora mari dzemaintenance, date kana rakwana, kana rikanzi musi wa28 uyai mutore, wari kuita 2-3 months mari idzodzo dzisina kupinda mumaaccounts. Pavanofambira voenda kumusoro kuzobvunza kuti sei mari dzaita 2-3 months dzisiri kupinda mumaaccounti, wari kuudzwa unza vakuru vanenge vachimbospina mari iyoyo. Saka zviri kureva kuti hatisisina a proper government, taakutongwa nematsotsi, mbavha. But at least iri kuzopinda hayo shoma iyoyo after 3 months, asi vanenge vachitenderedza mari idzodzo, wana wechitambura, mwana asina chekubatsirwa nacho. Ndo mwoyo wehurumende yatiinayo iri kutungamirwa naEmmerson Mnangagwa. Then toenda pechitatu, tatarisa nyaya dzezvipatara. Wari kutiza munyika kuti vanobatsirwa kunze havachadiwi, waakusangana nematambudziko akasiyana siyana. Vamwe vacho vaakufira muzvipatara vachiedza kusununguka nenhau yekuti kubatsirwa kwavo kwave kunetsa, because vari kunzi dzokai munobatsirwa naMnangagwa. Hamungati vana Mnangagwa nana Chivhayo nana Tagwirei vaine mari dzakawanda kudaro, moti hamuna pekusunungukira pakakwana. Saka tine nhoroondo dzevana vafira kudzimwe nyika nenhau yekuti mari dziri kudhistributwa zvisiri izvo muhurumende. Sei takanangana navaMnangagwa nehurumende? Regai tikutsanangurirei. Chinonzi governance, kana kuti patinoenda kuelection paya, tiri kunosarudza vanhu vanogowera, distributors. Ndo mapoliticians atinonovhotera. Socialism inotaura kuti kana asarudzwa neruzhinji, iyeye basa rake nderekugowera ruzhinji zvakakodzera. Ndiyo pamunoona patienda kumaelections each and every year, tinenge tichisarudza kuti ndiani anopakura zviri feya. Saka kuzvipatara taita matambudziko, hakuna zviri kufamba. Taita rombo rakanaka, yes, kuzvipatara ikoko, nenhau yekuti wana General Chiwenga wakakwanisa kuvhara ukopo-kopo waida kuitwa nana Tagwirei wekuda kutenga vanhu nemotikari 300 kuti wapinde muCentral Committee.
wakontrole zvematongerwo enyika. Ndo yatanga tichiti state capture yakarambwa nana General Chwenga. Tonza vamwe munenge muchivashoropodza, asi vane basa rakakura ravari kuita. Pakakanganiswa, asi pari zvino muchinda uyu ari kumiririra ruzhinji rweZimbabwe. Mota dzabhadharwa, kusenderawo komiti wadzingwa. Saka woita sei nemotikari 200-300? Motikari idzodzo dzazoiswa muzita rekuti dziende kunoita maambulensi kumadistrict, kumaprovinces. Asi chiziva hedu kuti dzichakweshwa manje muzvipatara, ticharamba tisina maambulensi. Nenhau yekuti utungamiriri uhu tinoziya tsika yawo. Then toenda panyaya yemigwagwa, maroads. Zimbabwe haina kana road 1 inodhizeva kupiwa zita rekuti road. Zvese zvavari kuita izvo mahumbwe. Kana ukabuda kuenda, ndakaenda kuKingdom yeEswatini, a smallest country, taida kumboona kuti tiri kunyanya kuirasa papi. Kingdom of Eswatini ine migwagwa yakanaka kwazvo. Medu kunyika yakakura kudaro, migwagwa yacho mahumbwe. Even iwo Masvingo Road uri kutaurwa hausi mugwagwa wakakodzera. Pahurumende itsva tichatangidza mugwagwa iwoyo woitwa migwagwa yekuti umwe unoenda uko, umwe uchidzoka uko, and izvozvo zvinofanirwa kutora 8 months. Saka nyika haina migwagwa. Then toenda kune zvidzidzo, education. The education sector is dead. Hakuna zviri kufamba. Kuma universities hakuna kudzidza kuriko. Ma lecturers haasi kutambira, vari kugara vari pa strike each and every day. Vana vari kugraduate gore rino number 1 madofo. Zvakonzereswa nei? Nehurumende yatiinayo iri kutungamirirwa nani? naMnangagwa. Macurriculums ari kuitwa mumauniversities edu haachaenderani nekusimudzira industry yeZimbabwe. Pahurumende itsva iri kuuya, patiri kutaura nyaya ya31, hurumende ye1, tiri kutarisira kuti macourses ese ari kumauniversities nemapolytechnics achadzimwa. Then poita a research team ichaenda on the ground yonotarisa kuti industry chii chairi kuda. Zviri kudiwa neindustry ndo zvichagadzira macurriculums achadzidzwa nevana wedu. Hatichazoiti mwana achadzidza zvine chekuita nechando nekugredwa kwesnow muZimbabwe, isisu tisina those situations. Taakuda vana vadzidze zvakakosha about agriculture, about mining, about chakati. Ndo saka muri kuona kuti mining sector yedu yakabatwa nemaChina. Nenhau yekuti we are not doing the correct thing, patiri kudesigna macurriculums evana wedu. Saka izvozvo tinoti pasi nazvo. Ma-civil servants, vashandi vehurumende nevashandi vekuprivate sector, mari dzavari kutambira hadzichatengi anything. Washoma vari kutambira ndofunga ndo vari kuprivate sector, hapana sustainability, because ma-conditions ari kuoperata ma-industries iwayo, they are unfavorable. Taakusvika pakuita nyika yekuti kana ukaita $10 haukwanisi kuti uwane change pakajeka. Pataenda kuti tinoita follow up kuti zvigananda pazvakauya pachikoro zvaidei,
tasangana nemachembere muzvitoro vachiti comrade ukabuditsa $20 uchiti utengere machembere woita make sure kuti wakutotenga makokokora anokwana pa$20 change yacho inenge isipo. Asi ndazomboiwana ndapiwa $5 $15 taita kuti ikwane pane vanga vachida. Saka nyika yakadaro haisi nyika iri kufunctiona, ndio yatinoti a failed state. Mabasa hatisisina mikana yemabasa muZimbabwe nenhau yekuti ikonomi yataanayo yave yehukopo-kopo kana kuti yehumbavha kana kuti yezvigananda. Ndo zvega kana kuti zvemadhiri. Hatisi tese muikonomi tinogona madhiri. Tinoda hurumende inotigadzirira maworking conditions anoita kuti zvinhu zviende kumberi. Hurumende iyoyo hatisisina. Ndo mamirire akaita nyika yeZimbabwe. Hakuna mabasa, hakuna maopportunities. Wana watambura, wonzi kuti vasataure wakupiwa madrugs akachipa. Destruction of a generation through drugs. Iyoyo tinoiti pasi nayo. Saka ndiyo situation yaita kuti tibatane sevana veZimbabwe tiite this revolution. Takupai background kuti muzive kuti tasvika sei patiri pano. Saka isiso tinoti, since we have agreed as the people of Zimbabwe that we have to take it to the streets so that we correct every situation iri negative in our country. Takakumbira kuti 2 provinces are going to head us. Harare province and Bulawayo province. So nyaya ya 31 July iri kuenderera kumberi. Saka izvezvi tapedza address. Zvatakutaura pano is now the commands of the revolution. I know you want us to address the issue of security. Saka Comrade Sarwaka muri kuti handei to the streets, are we safe? I need to confirm this to you. People are on their own. There is no one to protect you. You have to protect yourselves. I think mvunzo iwoyo taubvunza, taupindura. Saka kana taita situation yakadaro yekuti the people have to protect themselves. We must make sure that whatever we do, it must mean numbers. We need numbers. So ndo zvatakuita to achieve these numbers. Harare province. Takukumbira maprovince akaita seMashonaland East, Central and Mashonaland West and Manicaland kuti supportai maactivities ekuHarare. Budgetai mari dzekuzvitransporta kana muine hama vhakachai from 25, 26, 27 kuitira kuti musi wa31 munge muri paground paHarare zvisunungure as the people of Zimbabwe. Toziya isisu revolution iyi ndeyevanhu vanotambura. Saka kuti tikupromisei kuti tichakuofai transport, togona kukunyeperai. Fambai mega. Kana tawana watibatsira transport, that will be an added advantage. Because situation yatakatarisana nayo, we have to fight or perish. Bulawayo, Siaqeli, Matabeleland North, Matabeleland South and Midlands. Ukuthi lisapote iBulawayo mhlaka 31 July.
ukwenzela ukuthi mase singene estaradini kumele singene in numbers, ngoba isituation esinayo as-addressanga indaba ze-security. So abantu kumele bona beziprotecte. So we have to protect ourselves. So Matabeleland South, Matabeleland North ne-Midlands, ma uthola isikhathi save imali ukuthi wena usitransport ufike eBulawayo. Ma i-revolution ingathola imali izokunceda, but ma singayitholanga we have to save ourselves. Ngoba i-situation esinayo ifuna ukuthi sincedisane umuntu wonke. We have to save ourselves. Ngiyabonga abantu abasemaThebeleland, Midlands neBulawayo. So this is the situation we have. The date of demonstration or the date of taking it to the streets, I think if we say we must take it to the streets, it's better than to say it's a date of demonstration. It's 31 July. Then there is a big question. What do we want to achieve? This question is very important. The answer is we need new leaders. We have suffered enough as Zimbabweans. We outlined the situation which we are facing as a people. And I'm sure almost 90% to 100% of Zimbabweans, we agree to the situation at hand. So there is another question. Vakaramba kwenda, we are not going back home. We have to be in the streets and take it to another level. Since we said transport will be traveling, could transport our wedu from one point to another. But that since we are going to release the people from 3 a.m. in the morning, those who are doing transport, when you are given instructions by the command on the ground, please do listen. We don't have bad intentions on you. But if you are given instructions, don't argue. We are on a revolution. Kana zvisina kukufadza, leave your phone number ipapo. Vanozokubata vakuru verevolution vokubatsira whatever zvatinenge takutadzira. Then my shops, I'm sure you will be open. Bikai chikafu. Because vanhu vatiri kudhila navo inhubu, they can try to do resistance. Hatisi kudzorera vanhu tiri kuuya kuzodya muzvitoro izvozvo. That's where we are coming to eat food. But make sure that you have an insurance. Ipai vana verevolution chikafu. Because you cannot continue even operating those shops under this situation. Only the revolution will save you. Question number 3. Toziya tese revolution iyi wakatanga kuzvipira kutaura nezvayo ndiComrade Geza. Vachauya here vachisimbisa the revolution? Hatizivi, we don't know. But the information which I have is this revolution which need to save Geza himself also. Darauya ari musango wherever he is. Whether ari muZimbabwe akachengetedzwa kwaakachengetedzwa, he doesn't have freedom of movement. Because of these Zikanandas, it's us who must save him. Saka Geza is one of the commanders, but let's just take him as one of our comrades.
tikamutora as one of the commanders tinofungidza kuti upenyu uri kufamba zvakanaka kwaari. He needs people, the mass, to save him also, the same way atiri kuseva each other comrades. Saka ndinoziva kuti manga makamirira the turning point kuti inzwe kuti tiri kuenderera kumberi here ne31 July kana kuti hatisi. Saka tida kukuudzai kuti maconsultations ataita ati we cannot afford to move backwards. It's forward ever. Isisu semacommanders enyu tiri kuti advance. Ground force toda kutendai. Ground force riri kuma WhatsApp. Tiri kutaura tiri kushandidzana. Asi there is ground force richanga riri pa ground. Saka ma-administrators ne-ground force ratiri kushanda naro in social media, kana mazosvika maona vari kukomanda ground, shandidzanai navo, musarwisane navo, vane different instructions from yours. Ndaona ma-admins anyora about ma-junior soldiers kumusoro. Ndanga ndakutokangana kuadresa nezvayo. Well, tingada kuisa na vanhu muzvikona, asi as civil servants, ma-junior soldiers, they are ready for change. Asi those are not friends of Comrade Sarwaka. Friends of Comrade Sarwaka, those are retired soldiers, vakatiza nhamo, mari isingachakwani. So we appeal to those junior soldiers kuti vamwe wenyu ndo watituma kuti ngatizvisunungurei. So whenever we are going to the streets, let's support each other. Ma commanders, we don't have any commander watinotaura nezvake, because ndo vakanzi vari kupiwa zvoko muhomwe naComrade Geza, whilst the private soldier achitambura. Saka I don't need to hear about any commander. Ma commanders anoadreswa naComrade Geza, haadreswe naSarwaka. Sarwaka anoadresa vari kusangana nematambudziko directly. Ma commanders makanzwa kuti vari kuguta. Saka they are not part of this revolution, vakaguta.